Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kakuya pana ino channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai pano video takuigirai rinyaya yakaitika kuMasowe aiwa. Toti muzoona Omega mukadzi aibviswa mweya tsvina akawana simba rekurova madzibaba aiwa. Toti muzoona Omega video iri kutenderera ma-streets social media kwakaoma kunze uku muri Zimbabwe tichitayo ana madzibaba vane basa pabasa ravo iri muri Zimbabwe. Ona video iri mutidze zvamuri kufunga pamusoro pevideo iri mu comment section.